Kwedu makamboona akazviita izvozvo. Zvinotanga nesu. Vai ndakacherera pashopu penyu. Makacherera chii? Hamuna chamunomboita. Ndaunozvibvisa zvinhu zvawakaisa. Imarwadziwa neshopu iri. Marwadziwa neshopu iri. Haupfumi hwake wese kwedu hakuna anazvo. Hayo, yautauri neni kuno. Saka udutsagare mukati. Saka udutsagare nemukati. Bani aunyare. Ndezvedzinza. Mombe dzake. Saka shopu ng'ombe chamusikati chichi. Saka shopu ng'ombe chamusikati chichi mwe. Unzai kuti ane mbudzi ngani dzakashaya gore rino. Ngani? Dzese idzodzo. Yorutora ere? Yorutora ere? Ndini. Unotora nei? Unotora nei? Nenyoka. Nenyoka. Pane kwedu agere naye wari anowa takapa zvese zviri kumudara. Mubvunze kuti mudumbu make ari kunzwei? Ndiani wacho? Ndiani wacho? Iye mukadzi wamunaye. Unozweitaura? Unozweitaura? Ndonzwa kurwadziwa kutonga pane chinhu chinogara apa. Daula mwana ye ari mudumbumo. Izvozvi mudumbu make pasvika mudumbu chikawira mudumbu macho marwadza. Chidukuduku mudumbu makwe. Mune chimwana chidukuduku. Ichocho futi chinamo makomborero asingadiwi mudzinza rekwedu. Aiwa taura nei? Aiwa taura nei? Saka wasvika pasingasvikiki. Nhasi wakaura. Taura ukamukadzi wacho. Taura kamukadzi wacho. Wakaura wasvika pasingasvikiki. Wasvika panopisa. Zvatopera izvozvo. Ndasvika kusingaiti. Chatsva. Pera simba rako rose. Toyambuka Jona. Toyambuka Jona. Toyambuka Jona. Baba wacho. Uyaga mdare. Daura.
Atiti chutaura chako taura urikudei unodei taura chizinzo popote taura nyatsotaura zvatiri kunzwa kuti tigadzire kana pane chinogadzirisa togadziriswa taura unodei taura iwe taura zvinonzwisisika hatina zvatiri kunzwa taura ndechimutauro chipitocho Vakaura chimumu. chitaurawo dana mumwe kana kutaura neumwe watinokwanisa kunzwa unoti kuzva kutaura tizvinzi chitaura pano umwe titaurirane tinzwisisa kuti iwe uri kudei chicha uri kudei pamuri apa ndauya ndati kuri kudei chii taura uri kudei kana pane zvinoda kuripwa toripa chii Asi makaura mbele. Zviri pachena ka. Unoda kuzwa zviri pachena kudai. Unoda kuzwa zviri pachena kudai. Musiye mani we. Ona murume era pakadzoneza. Sango chema iwe taura neni tinzwe twani. Sango ngeiko. Roba neiko. Iwe sango chema taura neni. Ndamura ire. Wala kumura ire iko. Waite iko. Musha wacho unazima. Wakaita zeko musha wacho. Amsati maona hivi. Kuona iko taura mani sango chema. Taura mani. Kitare madimona acho kwa Tuwani kwa iwe tuwani kwa. Taura tuwani kwa. Taura iwe. Nyama Maiko. Yakatumwa kuhondo. Taura mani iwe. Taura iwe. Aiteko musha wake. Amsati maona. Wasata una huko. Katika ura za. Wacho Unashise. ndakamdzosa South Africa. Wakamdzosa rei. Ndakamdzosa. Wakamdzosa rei. Ndira kadzoka. Iwe tati. Akangwarisa. Akangwarisa. Meno kuti baba Manje nasi zvapera simba mazveshe yasa. akavamona sei kweiva baba. Dada kumuitisa kadi. Iwe ndocha toinda. Lazima aripo. Chikafu cha Ndezvakesha. vana vacho kavaona unoshaiwe. Aiwa. Koyo unorwadzana iwe maikorere. Wachiona izvi. Tatipisa zvako. Isa zvako. Siya vana rarama. Afi. Iwe ndwako nasi. Urumuraye tuwani kwa iwe. Iwe simba rumuraye. Iwe simba rumuraye.
Utakara tine jiboni. Ona zuri kuitika pamurume nomukadzi. Ngatinyarare. Utaita sei? Chekutanga tiri Marombe dzinzarosi. izvo kamudai ndo chakati makambonero kumuhana zvakauya maoko ake Zvinosvika pachiremba chamata. Pana tenzi Michael. Muchadiko. Ashaita boy. Apachadzokeka. Ashaiti. muruzefu zvavari kuita izvi zvedzinza kwedu hakuna zvakada saka iyeye mukadzi wendiye ane chipo chose iri kusumudzira mwana wedu saka ndiko tichida kuti vaparadzane wedu mwana titonge nenzira inedu yatoziva Mbudzi dzodyiwa nenyoka. kudisapia mbudzi mudanga Kudisapia mbudzi mudanga. tisu yedu tiri kudzinga mbudzi tisu tiri kudzinga hadzitosiri dzemurume ndedzemukadzi chaiko mbudzi dziregedzai tichiwandira kumbudzi nekuti Ndimuri kudya imbudzi. maombe chaiko vanoda kusvika 25 zera ravo Hapana ng'ombe 25.